Right. Let's change our phone because this one was, I don't know what was happening here. Okay. I had to change the phone. Let's change our phone, guys. Let's change our phone. Let's change our phone. Sorry, guys. Nisit big sorry, the game phone to dropper. Sorry. I don't know what is happening. I don't know what is happening, really. And this goes here. Right, we are okay now. Hello? Yes, we are okay now. We're okay now? Yes. Alright, let me connect you to radio right now. Yeah. And then we'll speak after the song. Alright. But we can't hear the song, oh. Song. At this point, song. We can't hear the song, DJ. Ndikuchati ndikataura zvobuda kuredhiyo kwavo regai ndichigonyarara. Thank you, Melody. Thank you, Brutushi. Zvinonetsa. DJ tipewo music. Utori zedu kuno. Guys, vachironga zvinhu zvavo, vachigadzira zvinhu zvavo zvakugadzira kustudio kwavoko. Ngatidedzei vamwe tinzwewo kuti zviri kufamba sei. Ngatidedzei vamwe, dedzai vamwe tinzwe kuti zviri kufamba sei panyaya dzechitingidzi vauye vacontributewo. Tegai mafriends enyu guys. Chimbobvai kuzvinhu zviri negative. Chimbosiyai zvinhu zviri negative timboita zvinhu zviri positive panapa. Timbozva tine mhaka yei muri kuhura. Timbone mhaka yei muri kurovesa poto lula kunze uko. Timbonzwawo. Toda kunzwa kuti chii. Varume sei muri kurovesa poto, vakadzi sei muri kurovesa poto. Hey, atisi masaisai underground tanobate pyo. Zvova kuti pinza bisi. DJ asati ambonetseka nelive kudai. Patrick Nyaphila unjani? Hanzi kuda kunakirwa, that's it. Yeah. Kana vakasa zvikaramba tongoikontinua nayo pano. Tobvisa ikoko. Toita 1 hour tichimirira kuti zvikadzikwe. Ndinombozvimwira hangu drink.
guys itai muchidedza shamwari dzenyu itai muchidedza vamwe venyu guys tegai mamwe madiaries amunoziva ngavambobvisa negativity mukati mebhodhi dzavo nepfungwa dzavo mazara negativity yevhiki yese chimbobvisai chimbovadaidzai imbovategai vabve kuzvinhu zvenegative mumboitawo 2 minutes yespace yepositive things vakungofamba vari negative handeini program tisapedza nguva right guys masikona sei ndakudzimai vekuredhiyo ndakudzimai kana mazauya muzombondibata kuzvino zvida kuindirira mberi guys masikona sei manheri mamukaseiko kumatima nenyika chitingatsangane pachirongwa sizvamuri kungoona kuti pari kugwidzwa ninjani salivonani zviri kurwiswa kuti zvinhu zvacho tikonekte neveradio station iyi nokuti ndo vanga vataprocha katodawo show nemi ndikati aiwa show isitine family yediaries imi zvomoita to ininde ndiri pawhatsapp asi ndakastreama kuti chi naivo vacontributewo nokuti tiri family vaite pati tikange tawirana zvo hamene kuti techniques dzacho dziri kuramba pai zvandinetsa kuti zviri kufamba sei ndofunga zvoda kugadzirwa nguva iripo anditimaona nyaya yechikwambo idha iri kuuya nemusi Thursday don't worry vanga vati nhasi gona indikati nhasi hazviiti because ndandina appointment navava veradio station saka ndikavarambira mai vaya vane zinyara varakakora vakorinde chaivo venyaya ndikati aihonisei kune munhu ane nyaya yake saka imozauya Thursday saka vari kutouya Thursday mai vechikwambo vaya vekuona chikwambo nyaya yavo yakatokurisa inotoda zuva rose takagara pano handitimaona saka vari kuuya nemusi Thursday anditika vari kuya nemusi Thursday saka guys sirigai tipinde munyaya because zvinenge zviri kunetsa kuradio station kuti zvamene zviri kufamba sei inoda kubvunza guys mudzimba mumanetsa nenyaya yekuti vanhu vari kuchitana handitika poto iri kurohwezwa kunze b iti ndeyamai poto b iti ndeyababa handitika hapasisina respect hapasisina kukavha pamberi aiwa haikuna kudonza maviews yenyu muchitiza kuti tikutaura imimi handitika hatisi kunanga imimi handiti tiri kungotaura in general unozotiza kuti tingana kuda kenyaya dzako dzatawa aiwa hatina we are just talking in general handika saka ngatigare pano tionesane toda kuziva kuti nemhaka yei varume kana vakadzi vari kubuda kunze vachienda kunochita problem chingava chii kuti muri kutiza kuti idora here handika ianakonda here mugodi here kana kuti zviri kufamba sei chaita kuti uzosiya mukadzi waunaye wakasangana naye zvakanaka ukamuda vamwe mukatovimbisana pachiberi pavanhu kuti imwe namano matambudziko tichange tiri tese one day after 5 years boom wakungomuka wakaona vemaspika makura vemasabhuufa handika hauchaoni uyu waimbomuda waiti slenda handika hauchamuoni kunaka kwake handiti ndoshangu zviri kufamba sei saka toda kumbonzwawo kuti chaita kuti vanhu vachite chi ini handisi kutora side revarume kana kuti vakadzi ini ndiri host saka ndinenge ndakamira pakati ndoda kunzwa imimi kuti nemhaka yei muri kuchita handimaona so you are free guys andiselina ndinyorerewo number mcomment section can you please write the number mcomment section moipina nyorai number tipine number tipine tinzo kuti zviri kufamba sei nyorai number tipine vanhu vanofona panumber iyoyo vanenge vachida kupanana ningirikiri kuti vapewo maonero nemafungiro avo anditika saka tisipinirewo number tipine mcomment vanhu vafone but number ndiyo anditika chii kukara here kugrid here dzakasiyana here chii dzakasiyana here kuvarume dzati dzakasiyana handiti kunonzi kune dzakamenywa handiti kwete dzisina kumenya dzakapfeka dzeporonekidza handitika kokuvakadzi toti kune dzakashongedzwa handiti dzamatinitini koitawo ruware handika asi patesti zvosiyana here toda kuwa both sides kwese tinyatsonzwa kwese kuti zviri kufamba sei right number ndapina guys number ndapina you are free kuti muye mupe mafungiro enyu number ndapina iyo yakapinwa number iripo uyai mutiudze kuti nemhaka yei muri kuhura handitika chiuya imi varume today is the day yekuti muchiudza vakadzi avo zvamuri kuda kuti muchivaudza zvavari kukonewa mudzimba kuti muinde kunochita handi imiwo vakadzi musataure masenyu kana maya pano munorarambwa navarume handiti chero vasikana vanenge vane vakomana vakawanda kuchita vamwe kuchita kakana vane vakomana vakawanda handika unozowanika futi zvochipinda chi panguva yakaoma saka toda kuti unongofona handika iwo kadzi wotiudza kuti inini ndakachita hangu wangu murume kana kuti boyfriend yangu because of 1 2 3 things woti po varume vanenge vachitora manotsi ipapo imiwo varume womufona womutaurawo handika
Alright. Moni botorawo modzi wavakadzi kuti isi tikuchita because of vanenge vachinzwawo vakadzi. Andika toda kugadzirisa balance yacho. Toda kugadzirisawo imi varume togadzisawo kuvakadzi. Ini ndiri pakati andina side randi kutora. Andika saka please fona itinzwe. Andika usununguka henyu pombonokai kana tati tiri pashow we do zvepashow. Andika chinotaura nemo toita nemo. Andika saka tauya panapa forget about hama kana kudi say your thoughts. Say your view. Antika, say your experience if you feel free. Antika, fona utaurire. Yes, it's a WhatsApp number, British. It's a WhatsApp number. It's a WhatsApp number. Hanzi pakubatwa zvinosiana. Right. Hanzi pakubatwa zvinosiana. Pakubatwa how? Pakubatwa how mungerezi wemahipsi. Iwo watotadza kuti una mahipsi kudhara mungerezi wamahipsi watonyora kuti ini ndinonzi mungerezi wamahipsi. Kura kuti wakatakura. Handitika zvinhu zvacho saka chii chinozoitika kuti usiiwe kana kuti kuzoenda kunourayiwe chii. Regai tinze kola yedu kutanga kola hello. Hello, Mese. Ndiri right uri sei yako Priscilla? Nani? Ina uchandinoona kaka. Zviri pakasiyana siyana. Rimwe ringori shavi rechihure. Alright. Rimwe ruchiva. Zvekuti munhu anotadza kuchiva munhu wake ochiva munhu waanenge akazvigezera achitadza kugezesa wake. 33 nenyaya yamanga muchiti vamwe vakabviswa zvepamuzvivharo vamwe havana. Vakabviswa zvivharo vamwe vaiva yakakavarumika vatori neproblem hombe. Because even uchisangana naye inenge isina kana simba zvasiyana nekuita nekunge ine chivharo. Saka izvozvo futi ndozvimwe zvinhu zviri kutizwa nevakadzi izvozvo. Even vamwe vakadzi vakaroorwa vanotiza izvozvo. Saka izvi zvinyuwani. Ini ndinowa kuchinzi yakatomenywa yacho. Iyo ningii. Ndo inotonzwa ndo inofaya ndo inotoita. Imi moyo wapano muti yakavharwa chivharo iyi. Ndo inenge ine power. Ndakatombosangana naye yakadhakwa ndombodza chaidzodziya. Hasi kuti munhu wacho wakasangana naye ndiye mbodza. Ainyatsogona here kunyatsokoira munhu iye murume. Imbodza sisimeli. Saka vamwe vakadzi vari kutiza izvozvo. Alright, ontsvaga ke nechivharo. Yes, kozoti varume vamwe vanotizawo vamwe vanoti hanzi number 11. Vamwe vanoikoshesa. Vamwe havaikoshesi. Vamwe vakaona ine number 11 yakakura vamwe vanotosema vanokusira izvozvo. Saka zviringori pakasiyana siyana. Asina kuti hanzi apa. Zviri pakasiyana siyana. Sa iwe wakambochita here iwe? Inini namwe andambobvira ndachita nguva ina ndakawanikwa handinambochita sesinede. Ko pawanga uri single unamboita vakomana vaviri kana vatatu here? Ndakaita. Saka ndochitini zveiyoyo. Ndochitini yacho wakatochita kawani apa pawekutanga ndiwo wakachita navamwe vaviri apa. Saka chakaita kuti uzochita uyu wekutanga uyu chii? Zvanga zvakadhakwa yanga isina power. Kuti unoda yanga isina power unoreveyo. Wangosikashandirudzwe. Instead of romance aingotswinya. Mukati anenge ari mambodza. Saka waishunyiwa paide ikola. Saka waishunyiwa paide. Magaro. Kuwaishunyigwei kwahudi. Kutepenyudzwa ngemango yakaibva. Kungo presa. Zvinotoiriteta. Saka wanga usingazvifarire. Ndikutenyedzwa kunonakidza. Because even aita akazotanga kwachonika. Yakaisera kutogotsimba zvachose. Hanga ari mbodza. Saka ukabva wati rega ndichichita. Saka upakwanga uchinda kunochita iwe wakaziva sei kuti munhu ari kunochita naye zvakarongeka? Ndakatochita nebest yake. Wakanga best yake asi wakanga wamboiona ichiweta ukadongorera? Kana ndakangomuexplainira. Iyo shamwari yake ko simba maiwirana zvakudaro zvokona simba rikunomudza kuti kwakaipa kurega ndite newe. Shamwari yake iyoyo. Kuti
zvakadhakwa. Ndobva tichirega ndikupe chaizvo chaizvo ndichinyatsokuita ini. Kola wei wakandiudzesa kuti ndedzera zvakafamba sei kweiwe tinyatsokuvisisa. Saka wakanokumbira kola iwe, wakanokumbira shamwari yemurume wako here iwe, kana kuti iye ndiye akazoti rega ndikugutse. Kola watiza shiwo, kola watiza asati apedza nyaya yake, asiwo zvakola kwanzi indakanga ndaona yakamenywa asi kuti yanga isina kudii, yanga isina power, hosepipe yanga isina power, anomaona yanga iri lusi. Saka zvayanga iri lusi ndakaona zvese kwabasi ndaingoshunywa magaro ose angava namavanga nokukweshwa uchingoshunywa kuti iye munaita kuti ndikufirira ndikugona. Izvo zvaitobhowa chimoko handiti maona right. Ngaititore vamwe tiwo kwa saka it's reason enough kuti munhu atize ipapa anomaona right. Kola hello. Hello. Masikala sei? Sara mukundinzwa vhara muromo wangu ndisanzwika. Tikukunzwa zvakanakisa, vhara zvako muromo hande nenyaya. Sisimene varume kuZimbabwe vakaomera nenhingiya. Kuomera kungodaita napacheche zvisina tsarukano. Zvinombona vanenge vachingoda kungotonga but munhu anenge achingoroke ne1 round. Alright, mira wakadaro kola. Masimba tivatyi angadzi yangu rega tibve takuudza pano. We don't accept this kind of comments. Handitika urikuti ijoki. We don't come here and judge somebody. Masimba, that's why chinzi diaries. We talk about zvinoitika mukati muupenyu hwedu each and every day. Saka when somebody comes here and says akapinda akatozvipinda akazvirarama, let's not call each others or label each others majoki kana kwapa mazita. Pano pashow I see kuti uri munyuwani handikuzivi, handika ndati ndikudze zvakanaka hanzvadzi yangu kuti we don't do that pano. Hatidaro panapa tiri family, handika kana pachitogwa nyaya tinoseka tinofara because musi wacho nyaya dziripo tinotara nezvazviri, handika maplatform akasiyana kune vanitawo zvakawanoita vanhu pano ndo zvatinoita izvi. Saka get used hanzvadzi autuke munhu, handitika I hope wandinzwisisa zvakanaka, handitika usazoti ndatukwa handakutuka right. Hande ikola inonga ndakurorwa asi ukaona wangu anogoda ngoita ubaba usina basa. Vakada kumuudza kuti 1 round ine handina shaire chihureva chitiri mukadzi arinomo anogoda kukwirwa asismeri. alright. Unyatsofarira mbolipop iwe unoida mbolipop unyatsokuwa kuti unoida. Okay. But iye anogoda ngonamaka wanobva arara. Utoti uzokurawa imwe Monday utozorowa imwe Thursday. Okay. Saka paanorova hwani iroro rachona iroro hwani iroro anorova here damba refu rokuti newe unogutsikana unododedza mai kana kuti ingori nyou chobo anongorova one side. Iye unongochida kuti rova pakacenter left right and center saka iwe unenge achingorova kuleft kana kuti kuright, unenge achirova papi chaipo kuleft kana kuright? Left chete. Saka chaasingagoni haagoni chaasingagoni agoni kuti akati papapapa uko oti papapapa uko oti pakati papapa izvo zviro zvasingagoni. Anofana kuwedzera mabhatiri kana ndati hadono zvangaita hake bhatiri anofana kuwedzera because munhu wacho ndozvinozondipawo kuti ini ndigoendawo kusaiti handimazvona. Okay, asi saizi iripo here? Pasaizi atimbofamba nembijana saizi iri sei? Saizi iri right bhowa zvekuti ane nungo chete. Kounodii kuti kana papa achiti achirova iyo left yombomurova pa uchiti pa kurumbidza pa kuti akurumbidze kunyatsira uchirova ipapa baba chapo kurova chaiko musano. Anongoedza kupopota nekupopota zviye but anongogona wakapopota anobhokowa 2 rounds wakapopota kuti obva wagaragara ukangwana obva atanga futi nungodziye. Saka zvinhu zvese zvinonetsa because iwe unongoda kuti munhu aramba arika consistent. 3 varova 3 nhasi vangonorova 4 vangonorova 5 kana 10 isi takasvimba isi tinogona kugamuchira kana 15 rounds. Ko unodii kukwira iwe papa nekuti ndanetsa iwe unobva ikwira seiyo yakarara inomukazve kana ichinge yagunzva. Imi kune dzimwe injini dzototaruka yangu wakatsvaisa parafini zvinenge hadzimuki kana munhu wachasi kuda kuimutsa iye. Saka alright, izvi zvakazokonzera kuti iwe uende kunochita handiti watiwo uri kuchita saka uri kuenda kunochita handiti? Ndidari kundibhagura zvimwe zvisingatomboiti. Saka uyu
uyu asinganyatso kurova mativi mana uyu uchiri kumuchengetera yako wadi kuchikuita zvouyu uyu ano munhu wake ano munhu wake ari kundibhagura uyu ari kungondibhagurawo because ari kundibhagura uyu ane mukadzi wake saka okay uyu ndezvekungo ndevana vabvuma tachinjana wangu utora mukadzi wauyu asingadi kubhagura anodobva anobhagura uyo abhagura ini ndoda kubhagura amuna kuti zvisina nomufana kutibatsira panyaya iyi kuti vachii muchinjani saka iwe paunenge uchichita iwe paunenge wachita paya wachita iwe wapedza paunodzokera kuna Gilbert wako uyu andiona utosvika uchitoita kunge as if everything is normal unotonyara but hapana zvekuita iye munhu aunda mukabvati haasi kuita zvandoda iye and problem anoda kubva adya kuzasuko but Gilbert anenge asiya mwayawo kuzasuko saka ameno saka ndo zvakona saka iwe kambozama kutaura ina Gilbert wako kuti umudze kuti iwe Gilbert zviri kuitika nzvokuti uri kungobaya pa one side hausi kugona kubaya mativi mana enyika ateerere uyu Gilbert wechituwi banini Gilbert vanazvo havadi kupfeka chibepa ichi alright saka vanongomwayawo mukati imomo manje Gilbert mukuru anongoskongo yanga yogati iyeye unozvita sei saka Gilbert wechituba munina avava havadi kupfeka bepa iwe unenge uchinyatsoidawo nyorovhita nyorovhita yakamasisweli kwauzotyi here iwe mimi akanoteswela aiwa takatestwa takatotestwa okay inini naGilbert mudiki tinotozivana saka takatonotestesana kutozivana mabasa edu saka iwewe nhasi chako chako iwewe paunoenda naGilbert womunhu munoenda kupi kuloji Gilbert azinge maona nhamba dzandafana nadzo mukadzi waGilbert mudiki anoshanda ngebenzi anogara kubasa alright saka imodla mari yavanenge vachishanda ndiyo modla yenyu imuchiita saka munoenda kumba kwemo mukadzi yanomboyawo kangu saka mutli pamunenge muchinamba kumwe mukadzi naimainini kana iye wangu chaiyo hauyo hagari nemika saka taichingoona neipapo zvazvimbo hazvinetse vatapo saka vanhu vacho vanenge vachizvita ndo vanoziva saka pavanenge vada kukuona ndofona kukuona 2 pm dzachidzizozora ichiyo unenge wadzinga Gilbert wako vamudiki alright saka pamunenge maenda kumba kwababa munini Francis ukuku munoitwa maraundi mangani kuti munyatsoti maguta sezvo vati munofarira bonde zvokudaro munoitwa maraundi mangani kufamba zvakanakanaka unotoita zuva ndonza bhagura nhasi ndabhagurwa nhasi chai saka uri kati watobhagurwa so nhasi chai nhasi ndabhagurana nezuva ndakabhagurwa ndakangoneta miri dzangu dzakaneta vanokupedzera unotanga uri kurwara kunge waita manai kuneta kwacho chekwemiri saka wabhagurwa nguvai wabhagurwa makuseni kuseni saka wakatoneta izvozvo uri kungorilenga-lenga so ndakatoneta pandatoona ndichitaura nyaya ndandarwa nehana unoita waida kuchechivo watanga kupanidzwa paya okay aiwa tandisingareviwe ndandisingaziva kuti watobva kunochita kuseni ndandisi kutoziva kuti wabhagurwa nemumwe munhu asiri wako kuseni handakutenge ndasiva varume chokwadi chiripo ka zvinhu izvi zvikatibuda nepachokwadi zvakagadzirwa naMwari ende iwo daidai kwanisa kugara newe usingagone kundibhaguraka daidai kwanisa kugara nababa wangu kana nehanzvadzi yangu saka iwe unofanira kundibhagura because uri wangu kuti we murume wangu unotoita zvandoda ini ndoitawo zvaunoda tifadzane saka iwe ukaramba undifadzawo inje nofadzwawo because handisi chimuti inini hey let's hope bamunini Gilbert hapo pano wako mukuru atoripo totomona kufara chezvo aiwa kana aripo Gilbert achiteererawo right mucomment section umwe andisi Gilbert ndeupi asi Gilbert paita chichemo panapa uri kungoridza left right house kuridza center house kuridza kwanzi zvasvika pakuti ndichinotsvakawo kwandinorohwa maraundi akati wandei handimaona kutaura vana kuZimbabwe vanonyanyisa kutaura sereke ende munhu anenge ane saizi yake yakanakanaka but iye ane utsinye hwekuti one round rinomufadza wana harisi enough mukadzi wese mukadzi anozvi mukadzi kwaikwai hakuna munhu anofarwa inini sisimene hamudi one round isati chaiti lula takura zveiwe isati chaiti hatichiko takatopedza zvinozera
hazvina zera izvi. Tashembera isi wati tichaita zvisina zvireva nere zvinyasira zvazvenyimi mazera enyu aya. Inini hangu ndongoti kwaari kana navo vakaenda yako udzivirire kuchita kuti munhu chive zviri kunze uko, because munhu kana akuchuza achimwe achida kunge anewe because anokuda handiti. Saka iwewoka kuti udzivirire zvinhu zvese zvikozi kune zvirwere zviriko kunze uko. Unogona kutowanzwa chirwere iwe uchita ugiribheti mubaba mumba, but haubatsire wadiwa ngopa munhu because chombo chacho dai pasina nyangisa idai chombo maybe tanotsvaga mushonga wokukudza blambi yacho, but kana itoripo hatina problem yakanyanyisa. Chiishandisa usimbe semurume but havadi. Saka vana vamweni giribheti vanongoitawo basi. Saka mati varume vekuzimbabwe imimi havagoni, vanongomisa mapapiro chingoti isuva varume vachigona ngodza vakati mahure mvana asi zviripo hapana. Saka mugiribheti wenyu muduku uyu ndewe kunyika imwe here, haasi wekuzimbabwe? I'm not saying kuti Shabat. I'm not saying kuti varume kuzimbabwe havagoni vese, vari kwavanogona. But chokwadi nechokwadi vanogona vacho vahure, like giribheti wangu mudiki ungazoti hure. Asi muri kungoita yenyu musina futi yamunikiri bepa muchingoita yekeke chero uchiziva kuti hure. Zvinonetsa because zvinonetsa kana watanga isina kuvharwa ike. Inonetsa sisimeni kuti uregere kuida. Inonetsa, inonaka sisweri. Uri. Kutendeuka toita vakadzi chaivo chaivo asi vanhu ava vanoti kushanda asadaro kozotiwa futi mugiribheti wangu mudiko yakanditaura kati reason why achichita mukadzi wake anomubata sepedzi, anotaura naye semwana mudiki. Okay, ndozvaakataura. Alright. Okay. Saka hanzi handina shamwari, handina munhu wekusepa naye, anongodita kunge amhena so. Saka mugiribheti mudiki unonyanya mukadzi wake achiudzaiwa achikufadza, saka undozvibhilivha? Ndozvibhilivha because mukadzi wacho andombofona ndiripo, anotokwachira murume ndohandatova ndichoita kuimasaja. Muchautaregwa wenyu giribheti mudiki musa mucharoorana muchaona. Saka giribheti mudiki uyu oraichi kana akazoda kunoroora mukuru uyu muchaita sei? Giribheti mudiki hakuna kwaanoenda kusvika mama avadzidza kuita basa ravo nemo. Saka vanodzidza sei muchiti vane usimbi? Havadi kuudzwa restabon, havadi kuudzwa. Saka akati ndoda kuroora nhasi uchadii iwewe, nokuti uchada upenyu hwako hwese unenge wamumba manje pava necommitment chaiyo, oti ndakuda kunoroora nhasi zvodii, ucharamba iyi? Handidi giribheti mukuru achatochengeta vana giribheti mudiki because avedu. Sure. Uri pasituation ikona iyi ndo inonzi love triangle iyi. Entanglement. Inonzi entanglement. Ndo yauri ishi. Entanglement. Zvino uchaibuda sei? Handikugona siseri ndeitokwanisa ndikatoboyedza. Sometimes ndoboyedza kunamata. Mune dhimoni rechihure mainini. Kana mune dhimoni rechihure mainini, itai muchimbonoshandigwa kumasowe. Zvokwadi iri dhimoni raashaviri. Ndashavi sisibeli munhu wese mukadzi wese ari pano hapana munhu asikadi kurohwa makona yese, but kana murume achiramba unozviita sei? Munomusiya henyu mwamuramba, ngachimuudza kuti hadzishadi momusiya. Haadi asingasikadi zvekurambwa, ari kana unoramba ari pamabasa unozviita sei? Unozvidii? Ngaanogara ipapo adzidze zvikuitika. Pakaipa. Anyway, varume mucomment section muri kuzvinzwa handiti musatize henyu varume, garai pano musatize nokuti imi tiri kupaiwo mukana wekuti muye mutauro vakadzi vanokuitirai. Kwanzi handika vakuna nagiribheti vakadaro vekuti left tsatsa zvapera handivaona. Ndozvauri kureva kuti left dololobva apedza ake. Pakaipa.
right saka vana Gilbert muri kuzvinzwa ka hanzi left okay left overhead saka kwai ndozvikuita kuti inangu ndibude saka vana Gilbert I hope hasi one chete vakatowanda vakadai vana Gilbert nokutaura kuti left overhead nenyaya yenungo hanzi improve vakadzi vari kuchemawo anofunga kuti vamukadzi mari zvose but handi zvose vakadzi havatombode mari yese iyoyo vakadzi toda mari asi mari handi zvose vanofunga kuti kuvaro vakadzi mari ndokuti vagona but vakadzi anoo ukazvinonzi mukadzi ndo zvacho ndoukadzi saka ngavagadzirisa kaleft katuakavashandi umene bhangu ramunhu bhangu ravanhu vamox bhangu tinoudza kuti mukuteerera teerere kuduko taurayira vakukuru vedu kutochogemusanga mutye zvinhu zvasimbisa muitete sisiyani babai. Alright, zvakanaka ikola. Thank you very much. Right guys, kwanzi left kwai left dirikiti dze anomaona kwai ndozvatiri kutiza saka vana bhudhi vedu hanzvadzi dzedu vana vedu vekuzimbabwe ndo zviri kuitika izvi ina handisingadaro ndikola vadaro kwai ndo zviri kuita kuti ndidi yangu nditize ndindi kunotsvaka chii unonondibhagura chaizvo because mune usimbe saka vana bhudhi vekuzimbabwe shuwa mwana mundinyatsawo kudaro motidza kunyatsobhagura vanhu ava kukoniwa kubhagura vanhu kurikita vanhu ngavarikitwe vana nabhudhi vekuzimbabwe zvekufamba seiko imi muri kuzviita seiko bhagurai vanhu vana bhudhi vekuzimbabwe haikona kungosora muchitambisa vanhu ava musatambise vanhu havanda kubhagurwa kwai toda 15 mazvinzwira imoti left mopedza bhagurai vanhu nhai akomani kwai makarongeka wani saizi bho lacho asi panyaya yeusimba apa ichizva muchivaka mujima plus munoita zvokuvaka muchiita mabasa akasiyana-siyana please itai kuti vakadzi ava zvifambe nemusha handiti maona right kola hello yes emainini muri sei aiwa tiri right isu inyaya iyi yevarume vedayo kuzimbabwe inini was married murume wangu angakandora inini dei kuri kunzokupasa ndiye munhu anonzi nyobe kupedzesera ndiye angashotaurwa kufunga kuti nakolabha left unono kuti unge pane zvimwe zvinhu zvinoshamisira zvaatoita uku ndokwenyuwo ndo zviriko kwenyuwo kumanje ukusitimeli baba vanoziva zvinhu zvavevavo vanolambasta saka muri kuchichitawo kuti imini lambasta zvekuti unosara uine chiveve unonzwawo chiveve mumabvi umu mutangotaura afrikanzi usina kudzidza kana uchikoro saka mirai kola muri kuda kuti imi muri chiita futi muri kuchitawo aiwa inini ndati kwandanga ndakaroorwa kwamanga makaroorwa makachita ikoko Gilbert wangu ndiye ari kuchita mukadzi wake ina handisi kuchita ndakatomutasa Gilbert wangu indatori small house ine nditori boina hapana kwandiri kuenda ndichisiya zvamakeka akadai uchine mukaka aiwa mirai maininizvi mirai titange pakutanga imi muna Gilbert wenyu handiti wambu naye weuchi nomukaka usho wambu naye wamuri kudla naye noriva uyu handiti Gilbert wake une mukadzi wake ndizvo ndizvozvo imimi hamuna mumwe inini handina okay saka Gilbert wenyu ndiye ari kuchita mukadzi wake saka alright ndahwisisa ipapo Gilbert ndiye ari kuchita mukadzi wake imi hamuna munhu amuchita right guys vari mucomment section show yanhasi ndeye cheaters saka don't judge no judgment nokuti musadzafamba muchiti kwanzi vanhu vaitaura zvechihuri vaitisiwa zvechihuri kwana tumeni show yanhasi ndeyaizvozvo cheaters tine vanhu macheaters atinawo pano handimoona senge kola munini wangu apedza kubva apa handitika ichita kozoita Gilbert wani wamainini vari panhinga apa ichitawo futi uza kuchita mukadzi wake saka show yanhasi ndeye macheaters vanhu vanozati vari kudiwa vari kuchita kana kuti vakambochita zvinhu zviri kuraramiwa nevanhu mukati meupenyuzvi we cannot dodge it handika saka we have to talk about it right saka mati imimi muri kunyazopiwa nokudla noriva
Gripet uyu aripo uyu new release uyu ka anenge ndofunga kubva mudumbu mamai akaidzidziswa kuti unobata sei mukadzi. Alright. Ndokuzimbabwe ndomashoma kuna Gripet uyu nyange ukapopota ukaita sei pepe ndomboita kamanyimwa yayo kungozvitsamwisa munongoziviwo zvatinoita vakadzi zvimwe zvozviya zvokuda kungopopotera pasina nyaya kana kungotsamwa. He's a man of less words. But pambhedha paisisimedu ndosaka makatozvidza kuti hapana kwamuchaenda muchatongogara ini ipapo nekusingaperi muchatongoona muchatongoita mukadzi wechitungu smedi zvekutoti mukadzi wake akatopedzisira atongoita pisi nazvo akambotanga achapengereka akapengereka ndikamudza ndikati mainhana aino zvinorwadza but betati tongozivana tibatsirane kuchengetedza Gripet wedu asi asaende kumwe makutoitawo godo imi muri kutotorawo umwe makutoitawo godo ngatichengetedze wedu yasaenda kumwe mati ndikati mama kutoitawo godo kuti kuna mai guri ngatimuchengetedza saenda kumwe handiti sisimeri muna totangira saizi yacho bho zvekuti aizi kufungira unoti kuti unoti yapinda here kana yeye kuti ukati yabuda itori bho isaizi itori correct any position inoita right two ine makanda ayo okay ine makanda ayo alright baba vane chiuno chavo vanochimonyorodza chiuno varume ngavasaomese chiuno kuita kunge zvaino varume muri kuzviwa varume kamusaomese chiuno Gripet wangu wekudhara ndamuona ari mucomment section ndiri kutomuudzawo kana akazoita muvhonika chiuno ngachishande ichi chiuno ngachishande zvezvokuti baba vakarara pasi iwe uri pamusoro pane paunokuti unongosimatokukoira iye achikulambasa zvekuti ndingosvikira nguvainge vanadzadzi dzangu ndasoti hamuzi havasamwe roga please vanadzadzi yangu please musadrink don't drink roga please don't drink roga and it's just a show it's nothing personal it's just a show and don't go and drink roga please saka munozimba here uyu wewe kwenyu uyu unomunyorora munhu kuda unomunyorora chiuno uyu kudai muzimba chaiye akakwana mushona chaiye saka muri kutitaura kuti kuvarume vachishona varikowo vanomunyorora zviuno sisimeli ndopandakatozodzidza kuti ukapedza kulambaswa unototi maita basa dhidhi makuita kakuti vaita basa dhidhi ka makutendaka matenda sini unongochitenda zviripo unenguva nyatsodya ukaguta unonyatsodya ukaguta unyatsonzoti ya ndandisingazoti zvinhu zvenje zvinonaka pana ndiri mumarriage naingoti ndoo imba yacho kungogarira kuzvara vana nekungokuti murume angotundawo zvichingoendawo zvakadaro but pakazoita Gripet ndakati zvinoti maiwe zvinhu zvinonaka naye yangu asipo munomuziva paive pekuti unoita mafeelings ekuti unomufunga ukangomufunga mhenu zvinongoita kunyama dzako zvokuti unodzitswinya unobatanzama kumbongo wakabhara 4 ombatswinya kuti hei dzikamai Gripet hapo nhasi chisvera hachisi kwangu aiwa mugere koni hamugere hanzi nevanhu vechikuru isusu vakadzi tisi tega tofanira kungoendeswa kuchina mwari kana ivo varume vacho kungoendeswa kuchina mwari because kuna umwe ane zviuno zvakaoma kuna umwe asingatomboziva kuti miri mabhodhi parts edu aya anobatwa aya mukadzi anotenwa oni and haangotangirwa pamubedroom zvinotangira during the day matauro atine tichiita communication yatee tichiita iyaye ndo inototangira sei ndopanotangira sex papo nepaunoya kumba Gripet nepatee tichiona tv tichiseka tichidii ndo panotangira sex patinozosara toenda kubedroom ka haini tinoenda totota udhara unonga tonondipedza strong udhara but kana uchikuda kungoita zvokuti ndini baba handudziri zvokuita menhapo
sinongobuda saka iwe chipawo mwana Gilbert itaona kuti uri kugutsikana ende uri kudla norifa ende ugere ball ende hauna chaunokona uchita mafeelings oga mbiri uchita kuti kugwina kuyena getsi aiwa ugere ball zvotokumbira iwe kuita nhasi chimbotisana tida kuti umbotsinzina right watsinzina here tsinzina right uri pambedha ka chivata pambedha wata zvaunoitwa naGilbert pokutanga ita izvozvo wavata right right toda kuti unyatsotsinzina uimagine Gilbert andapo imagina Gilbert aripo paanopinda achitanga kuita uchitirondedzera vanhu kuti uchiwakudzisawo manjadzadzi dzako nevamwe vana Gilbert vari mucomment section matika kuti anosvika ondikisa akadai kuti vana Gilbert atore manotsi handiona ondikisa akadai ondibata pakati usasiya zvose handiona vana Gilbert anokanyora manotsi imi vana Gilbert mochitorawo zvibhuku handika tinyorei manotsi aya nokuti uyu ugere uri kudla noriva handimaona hana chari kushota unoti akafunga oga kudai mwiro kunogwinagwina kudai ari woga handimazviona nhasi pakaipa saka imi chitorei manotsi right wagadzirira watsinzina here zvinoita Gilbert Mrs. itokatsinzina kuti unyatsa kumeditata uchiinda zvekuti tomboti pamwe auya ngatangire zvekuti pamwe auya palanchi handiti kana aya palanchi tozoti hatina usiku wese anondibvisa hembe sisimeli takamira ndendiri against the wall hatimukunzwa muri kunzwa here vana Gilbert munhu achipinda patora musikana wosundidzira kumadziro handitika wokurura munhu hembe ehe zvodii then hamena ndizive kuti chii chinozoitika magic inozoitika ipapo sisimeli because ndenda tomunyika mangu ndega ndinozongoona ndaita kunge ndatakurwa ndiri nechimuchuno make nopinda kona saka usazogan'auriwa ani papo wakufunga Gilbert wako yasipo sisimeli chiri kwamaiguru orit hapana kuipa omborova ende anenge achinyatsoziva kuti and anoziva maweakest parts angu nezvinoita kuti ndikurumidze kuuyawo omborova obva akanditakura kudaroka obva andisa pamubhedha saka munosumudziwa anga anenge ari mumashoulders make mira ipapo right wakamira kumadziro paya patati unosundidzira munhu wesa munhu kumadziro ka zvepano nhasi munodzidzana Gilbert mobvisa munhu hembe ani muri kuisa zvitogwa neminongo mabvisa munhu hembe handitika then kwai pane magic saka panotoda magic pane dzimwe magic kwai dzinozodiwa ipapapa nokuti kwaina kukona pane mene magic dzaanongozoita zvoti ndenda kutova kuti watononoka handika ozovatakura handiti amutakura unomuti pambedha nicho handiti wapambedha kapa kana apambedha kwa unotora makumbo aya maviri aya oisa apa kumashoulders ndizvo kakona ndizvozvo odi anginene anenge ari pamashoulders pake orit apamati akuita achiipinza achiiburitsa achiiburitsa iyi handichapunishment plus good movie because ndendichinakirwa paari kumboburitsa pepe handisi kuzoti ndoita sei omboyamwa mukaka sisimeni omboyamwa mukaka ozonyatsoiburitsiratu manje odzika naro ririmo otambira paguvha apa vari vemuziva kwai guvhu iri basa raro harisire kungoita chibhatani chiya kwai rinosvetiwa handei nyaya pazisimeli nemunhu akadzi ngatigezewo makuvha aya kwete zvekuti murume kana kuzoda kutamba kokuda namwe tsvina ungarigezwe iri orit zvo kana une murume mukubisi mav16 aya mazuva anoti asimba sese vamwe taamumasaizi 40 zvekuti unokusunudza unondigona kaunditongoenda ndoganga orit hapana izvazvo nakana age Gilbert akakubata bhoka nyange ne 50 years unodzoka kuita mwana mudiki unonyepa aiwa ndoreva hangu paweight ndoreva paweight pakusumudzwa asikuti paweight kuti tafuta kaimwini nelockdown idzi tangopaduka zvotonoita kuti zviri kufamba nebva nekupi ndawa nekumwa malemon everyday ndawa nekumwa malemon kuti ndingaonje zvinhu zvenyu zvese zviri paposition vanesisimepi zvichiri paposition izvi right saka paanoda
manje abva pagumva anodzika mbichana mbichana pamaoko ari kutamba nematitsi ari kutamba nematitsi ake mukati mezvidya padhuze nechaipo pazvakarewa paafrica apa paharare chaipo muzvidya imo muzvitema izvozvizvi muzvidya imomo kana kuti anenge achiyamwa kana kuti ari kundinyerekedza kana kuti ari kuita seini nandiziye anoziya because chandoziya ndichongoti ndendisisipo ndatomumweya ndakutotaura nematangs odzika amene anozombodzikisa maoko ake chikune chiondombe chekumakumbo icho umboita kunge ari kuchimasaja zvombomasaja zvichiteedza neudiki hwake neukuru hwake zvichikwira zvichidzika zvokuti ndinozongoerekana ndangomugrebha inini nemakumbo angu iwaya ndomudzosa dzokera mukati mugold mine. Okay. Kana adzoka mugold mine aiwa anolambasta anofamba naro bhora kana alambasta mochinja position iwoya pamusoro manje ouya pamusoro manje iwewe mukadzi iwe unenge wakamufuratira kumagaro kwake kumusana kwako wakamufuratira iye akarara ari pasi ukaita kunge wakanobata kutsoka uku. Okay. Asi zvodauka kuti kana waita varume wawo vakadzi zvikuti vakadzi kana moita zvokufuratira izvi mokwesha nedomestos kuitira kuti mweya uya wemapaipi ekunhingirira ekusurisa asi kusaburitsa mweya kunge kwakachena nokuti ukazofuratira munhu kusina kurongeka kunhingiuka munhu unorutsa ukashaura kuti zviri kufamba sei handei aiwa pakati pemagaro panofanira kukweshwa sitsineli panofanira kutokweshwa ringi yaya ndosaka zvichinzi kana muchidzidziswa kunzi munhu zvidzidzise timetable yekuenda kutoilet yekunoita tsvina paunogeza paipe kunge watopedza unless watorwara zvako ufanira kunge uchiti wageza makuseni uenda unoita tsvina woregera kugeza because palambasting hapana viewers description kapaipa zvekuti hazvese saka pandiri kudara apa ndenda kutongoita ndirini akada kundibata nechemumahips ndomborasira maoko ake uko ndakuda kumbomuradza watamedo kuti inini ndinani ndombotamba naye ndobvisa manje maoko angu kuti kutsoka dzake kwekwe ndoita kunge ndaakugara kuti ungori kuswata kuti ungokuita maswata matimoti asingaita maswati modi ndati kana wakubva kumakumbo unobvisa maoko ako kumakumbo handiti apa wakugara kunge ukagara pablack toilet but waigarira zvino wakuti ungori kuita masquats zvino up down you take it easy haumhanye nokuti ukamhanya mamileage tafamba nemileage unokurumidza uneta you take it easy aini utangi yako unobuda paipe musoro uchirimo umborwa ndombolo uri kumusoro ekukwasisimende matiwe saka makaita chinamwari zvamukutaura kana zvoda kuenda kuchinamwari chokwadi muri munyasarade sisimeli mbolisi nonaka wabvuma nonaka kana asangana wena munhu unoyatsonzwanana naye aiwa chinhu cheche chinonaka zvo zvamanakigwa nepolipo vebaba vakudai vakasati momukana vachidafunga kuti nani ndakuda kudzokera mukadzi wangu full time zvesimona sandichadi munozogona here kusvigamuchira kana sisime kana saka munotorambirapo inini sisimeni ndakatovaudza kana ivo vanotogara washtaura meno kana amaswiti nothing evarume bozva varume vanongotinyerera munozora varume vanonyera but anozondoudza kuti but unondigonera wena like pasex wise unondigonera but obvious hauzobvisa munhu pamukadzi wake munhu akavaka musha wake nemhuri yake respect comes first but varume andinosa zvinoita varume zvinosa zvavanoita one day anofuma that guilty conscience yekuti ndikuchita mukadzi wangu kumba obva ati handichadi kana kufuma akatendoka kuchechi chaiko chaiko oti handichadi izvi ochiuya ozoti ndakuzokudza manje kuti ina ndakamubata napo
kusisimeli aihope nhasi haana kuuya because mudiaries taihopa hapo ambazi yatricky yacho yandakamubata napo haadi kuti vanhu vakawanda still vazive nezveafeedu tane close to 2 years manje saka last time ane pamazuva atangisisa lockdown ayaya akamboti apa kwaanogara newandogara it's only 5 minutes drive. Hanzi namukoma Charles panapa hanzi I tried that squat with my wife and but she caught a cramp. It will not work if she's not built for it. Saka anenge ari build for it mukoma Charles ndiye anenge akaita sei mutetere zvinoti isusu masize 40 saka are we not build can you not do it ndizvamukurevera zvadzini apa mukuzama kuti anyway guys because inini I'm a size 36 and 38 atakabva kuti size 36 kudhara kuti angokupaduka newo ma lockdown aya saka tisingazivi kuti saka tinoda kuti tizviteoka nhasi saka tinosazivi kuti zvino vanozogona here size yakurema vanogona saka mazisabofa unoti panenge ndakuzvandikuza ndawana kumwa apple cider vinegar ndapedza zvibhotoro zveapple cider vinegar ndichimwa kuseni manheru apa maremoni ndiri kuzama kujimu ndichiinda ndiri kuzama se mungatoti zvandei ndichitoti ndikudaika ndikudowedzera ushaku zviri kufamba sei nekutunyaya yamukoma Charles ngavasamanikidzire kuti squatting iitike kana kuti kafuka 5 ka 6 kana kasquata ka 3 ka 4 because ari kutanga plus body dzedu dzinosiyana ndimaona nefitness yedu inosiyana anozoenda achijaira inosiyana saka akangosquata okupa 1 ka 2 unongochiona munhu wako iwe usamirire kuti akudzondaneta kana kuti achange position unoita unonzi kumupidigura ino chinonzi chimupidigu waita chimupidigu manje iya yekuti 1 leg down 1 leg up animaiziya iri gumbo iri rekuleft iri zvakudhipenda nekuti anenge ari comfortable neripi vamwe vanenge ari comfortable nerekuleft vamwe rekuright ndoda rekuleft iri rekuleft rinenge richitamba riri mudenga kunge risina mabhonzo right iye akaita kukrosa manje makombi akakrosa hamuna kunangana musoro yenyu kumeso kwenyu hakuna kunangana akaita kukrosa manje alright champidigori chaicho iwewo uri kutambawo manje chi unongobata-bata unotsvaga unoziva panonakidza munhu wako unongochingobata-bata wozongorara weke ende iyoyo staire iyoyo nyangwani unotongoita chikapa chete ukanakirwa wega unoita chikapa unozoti mbode zinokudzidzisa kuita chikapa wega nyange usinaendo china mwari kudzidzisa wega wanakirwa inokudzidzisa alright then iwewe mukadzi ndounoziva kuti because mukurume akanyatsokulambasta unofanira kuuya ka2 ka3 mozowirana manje pekupedzisira ndopatikonyatsonzwa kuti hapana pandalambasta asi hamubvaruki here naikola hamubvaruki here naimikola hamubvaruki here asi maraunzi akadaro kune kuchiri fitifiti aiwa hatite kana zvemakileriseraeriwe kile rati vavarira kugomese kile ndokurova hadzichi endai mberi sisimeli unobvaruka sei because unenge wakatota unenge uri wet kuzaso unobvaruka sei plus ukaona wakuita kaudry kaike kokuti mboli da kupinda iri kunetsa kupinda ndobasa nemate mate chaiwo salaiva matayo saka mate anoitwa sei chibatsirawo vanenge navakukana madzikoma ako mate anoshandei smeli rurimi runoshandei ndiri rurimi runongogara ruri moisture saka baba vanomboiburitsa havachaisa manje mukati vagara vafanira kutomboisa mukati aka kabhinza kari pamusoro kari between mabhinza ndokavanonatsva ikakaka vachimboita vachitongwa rukasvipira ngekusiri kusvipira asi unotongotota kabhinzi kakanyatsotambuka nako musheka unotota sesimeni right saka bata ane basa futi hei saka bata mutai kuti musafanira muchikupfira-pfira muchitambisa matei mate manzwa basa rokuti ane basa kamate musangopfira-pfira anotopleya big role
paseti kutodarika because kuna vamwe vakadzi vari dry natural saka mate ndo zvaanoshanda even iwo mukadzi ukaona kuti kuna vamwe varume vanosema ka vasingade kuzonanzva kana amboisa kana mbolisi ambopinda saka iwo ukaona kuti kunenge kwadry unotora zvigunwe zvako zvoisa mate ubva wadai kusasiko unototeerera futi. Alright. Hanzi we are writing notes. Hanzi tikunyora manotes. Ndozvakanaka nyorai manotes akangora changamu. Munyore manotes. Kwa mwana washe muranda kumweterera panoraigwa mwana womuranda teerera panoraigwa mwana washe. Kana waona manje kuti makuda unogoesa bhora renyu ndopamunozoita full chicken. Full chicken ndo ipi? Kana kuti munogona kuita yedu iri normal yatakangoita here kuti titi udzazvo full chicken ndeipi haiwa kuti konfuza wewe full chicken ndeipi mazitaya full chicken ndei meli munoda zvinhu ndozvida riuti ndinolega kuzvidawo zvinhu tipudze full chicken ndei chiko full chicken inenge yakaiswa mushopu kana mukaitenga Mrs. Smith inenge yakadaiwo zvikumbu saka unodaiwo zvikumbu uye bodo ndokamune makuda kunogohesa ini ndokungotaura zvinondinakidza inini but zvinonakidza inini hasirizvo zvinonakidzawo inini saka vanhu tinosiyana kuna vamwe vanhu vanoda kugoheserwa nedog style vamwe vanhu vanoda kugoheserwa zvinongosiyana kugohesa kwacho handimaona saka vamuri kuita full chicken baibai obva watora nzeve yababa haudye zvokuruma mazina haafana kutomboshanda kuita kunge asipo rurimi nechekure kure ungari kufambwa negonye kumunzimu nekuhuruku zvokuti kana ivo vanenge vakangotsinzinyira vachishaya kuti chii chiri kunyatsoitika unozongonzwa nemabhora anga kuti ipapo manje hapasina kukontrolana kana wozongoona kana achidzova kana achitema kana achidii ipapo manje ubva wamupina kumupina unobva strecha makumbo ako ubva wamuvharira pakati ndokunge asina zidumbu asiri mazibaba emadhafu kana ine miri uri normal ubva wamupina unyatsonzwa moto uchinyatsobhinda wombosiya usakurumidze kumubvisa kuti danonokuona chiaimbomusiya uchimubhabhadzira uchinzwa hana yake inenge yakurova zvimwe zvokumhanya inenge yakurova siri uchimubhabhadzira kana anga ari matemai kana anga ari mwoyo kana achiendera utenda mumako imi momboita nekitchen ekuiswa imo mukitchen medu mumusisingeri matodlira imo matobikira imo imo mamunobikira imomo kana vana varara zvezve but isusu zvedu vana vakura akatava kungogara teka anosvika paipai mungu akangopfeka gauni usorina bhurugwa kudhara usina bhra kudhara apa utoziva neku dzako kudhara ari kutongosvika nekuvhura dhoo watongokiya dhoo oti gauni kwakadaro obva wamubatira against the door obva wati bhande kwakadaroko ovhura zipi uiti mukanwa inodyiwa ganda rerinonakidza kutamba naroka uchivhura uchimenya uchivhara uchimenya uchivhara uchimenya uchiidya waidya this time ndo wakushanda nemunhu manje masora here gribet munoziva inonzi full chicken ndikubvunza inoiziva here full chicken ini ndiri kumbobvunza gribet kuti full chicken vanoiziva here right endera mberi kona wakapfugama apa giribheti manje ka paari kuda kukubata musoro kuti akukontrola hanimuziva kuti pauri kumusaka paipa ada kukontrola musoro kuti ita inokurumidza mubvise maoko inofamba nepesi yako apa iwo ndione bhora manje bhora riri kwauri usatombomubvumira kuti akukontrole akada kubata kuti
kuti tisapasta unomubvisa maoko slowly but sure mune zvakanaka ngaabate kumukoso kuti anobatirira dhoka kuti anobata musoro wake iye hameno uchiisa mwana zvakanaka uchibvisa uchiisa umboibvisa zvachose umbodzika kumabhora uku neka uchimbokwira nayo uchinanzvirira apa kudhara yatotota iwewe saka imimi mirai panyaya yenhingirikiri yemukicheni apa paanenge achipinda ipa makapfeka chigauni chenyu muri mukicheni makamirira kuisawo patebletop handiti anenge pamunopinda imati munopinda wongoti orya handiti kwokugeza hazvina basa kuti ari kubva kwagulesi sisimendi zvekuti ari kubva kupi what you don't know doesn't hurt. Saka kubva pamatanga kuti izvo zvine munhu nokuti anenge achimboenda ukuoya kwenyuko kamene asina kugeza hamusati mamboita zvinda kwenya mumuromo aiwa iye kana tinotozivana madhezi edu alright totozivana kuti nhasi chisvero chiri kwangu chisvero chiri kubig house okay saka kana chiri kusaizvozvizvi handitombomunetsa unless kandatoita emergency uye kutoti pamwe ndaita breakdown parod handingofona zvekumhanya ndoisa WhatsApp asi chisvero kana chiri kwangu ndindotozoti nhasi handi munongoziya saamai nhasi munozoti kudya nechii mumba amuudzirwe matemba here mukaka nyama chikeni ndimuri kuziva saka musiwo muri kuzoti nhasi ndida kumuita zvakati ndombomugadzirira zvakati kana kuti iyoyo inowanzonyatsostyle iyoyo inowanzonyanyonaka pamune makapesera makambobhohwana paipai pafoni makangobhohwana pasaka akungoya zvekungoti chimunhu changu kana kuti mukadzi wangu iye ari kutarisira kuti pamwe tiri kutosvikopick up site iyaiya kana kuti nyaya yataitaura iwo watobvapo kudhara ukangoona achingopaka pawedha atouya kana kuti aburuka taxi yakwe afamba asvika achingopinda mumba chete obva wangoti bhadho ndouri kuziya kune vana kana uri munhu anogara nevana let's respect vana vedu kana usingagari nevana bho zvekuti kana kugara nevana unogona kungomudaidzira futi mubedroom ungozviitira mubedroom but iyi iri kuenda pakitchen counter patinochekera mavheji papapa ndo panototi nestaira yese papa wapedza manje woburitsa mukana wodzika nerurimi rwako uchidzikana uchienda kumabhora uko wombabata mabhora aya wozoenda iwewe manje pakicheni paipe pakaunta wovhura manje aurove 180 wozokarova 180 ndipo unozoita krempi kana kuita chekuti hauzonzwa kunakirwa anongoya kungoipinza zvokuti akaipinza unoshaya kuti apinza kumashure uko here kumanyowa here kana kuti apinza kupi asi munomboitwa kumanyowa here kona asi munomboitwa kumanyowa makamboitwa kumanyowa hatikuita tichifunza zvichitipindurawo kuti tichazoziva kuti zvinodii toda kutoziva kwai tokuwakukwai chikochema kwai kwamba uchiyerera kugwadza titohoo nemi makatoita experience nazvo kuti makasangana nazvo zvavo zvakamira sei kungomhanya kungoitwa unokuvara munotenga imsisimeli let's save it for another day waita iyoyo manje apa iweyo manje ka wakaita wakarara uri pakicheni wakavhura makuru uri pakaunta iye ari kumhanya nebhora then mozopedzesa nedhogema abvi yekuti mapfugama mese mukicheni pasi pamatiles papapa anobata muchiuno imomo muchiunomo ndomaanobata iwewo manje umudza kuti amenoti munodaidzana kuti switi here kana kuti hani kana kuti dheti kuti dheti mbomirai iwewo uchimbomuitira manje nekumashure ikoko imi munonyepa imi zviri zvekuti anzi ana giribhedhi akaomera hamusi kunyatsokuvapa zvinhu
nemusina kuvapa chaizvo. Okay. Gilbert ukanyatsomutaka haana kana pasina kuti waspenda mari, kana yanga iripo anotenda unospenda, kana pasina hapana edzo. Arenge ragara rakaomera zigiribheti, mazigiribheti rakangoomera zvokuti chero kari tinoda kugadzirwa musoro, chero iripo, chero kadi rorongoti handina mari. Imi kune ana Gilbert vakazvarwa vaine enga, but vanhu vaive vari easy kutrita sisimeli ndikudze zvedu. Vatori easy terribly. Munozoti varume ndo vanhu vari easy vanenge pera, vanenge vana vadiki wekuti ukamutuka apa paswiti nyaya yacho yatopera. Ndo zvavari. Okay, right. Kune vari kubvunza kuti nyaya yachinja here. Munoziva zvinoitika padiaries guys, munozviziva. Topic yedanga iri why vanhu vachichiita handiti, asi zvinozouyawo zvichitaura chi makola tetoda kuhwisisa handika. Still ari kudzokera kupoint yekuti point zvingori zvinhu zvimwe chete. Point yake ndeyekuti ari kuti vanhu vanochiita because akataura point yekutanga yataura akati tu varume kuzobva vamugoni, tikabvunza kuti iwo unoti iwo vanogona, iwo kunoitwa sei kwenyu, akatanga kutisanangurira handika. Tikataura vachitorawo chi manotsi. Saka topic ichingori iyoyo, asi kuti inozongoti monyoreke mukufamba umu patinenge tichiita, right. Hatina kurasika topic ndiyo, but tinenge tichida kuti tinatsohwisisa handitika, right. Pachine chimwe here kona? Yeah, zvinoitika zvandakadzidza inini during my experiences sisimeli. I was married for 17 years. Alright. Mombe. And handingamublame pane zvakawanda. Ipapo ndindomublema kuti anga ine chiuno chakaoma. Saizi yanga iri bhoko, but anga ine nungo nangari nyobe, useless. Ngadzokere kumba kwavambonodzidziswa kuchengeta mukadzi. But zvinoitika iye ari mucomment section, wawaona mucomment section? Ndatomuona, ndatotaura izvozvo because comment yake ndaiona. Mira tichase kuda togona kungodzifambira nyaya dzacho. Endako mberi. Ndambodzidziswa pandatomuvakira imba yake iri kutera, obvious hangamirireka inini. Zvinoitika kuti varume nevakadzi tichite inyaya yekuti vakadzi asi DKs ero anenge DKs. Asi wokure waiwe DKs uyu kuti ndiwe hatizi zvoti chagozieta kungotsvaka kuti ndeupi kwaudzokere kunoraigwa chiziva kuti ndiani. Munai comment section nhasi munotodza kuita FBI, mutodza kuita FBI rekwa uri mucomment section umu tikuzwa kuti ndiani. Harume wacho ndachimboona vatiza ndako mberi. Zvinoitika panyaya dzekuchita dziyaka, vakadzi mazuva ano, what I've noticed, especially vechidiki ava, vanhu takugona kuzvitsvagira mari dzedu, takadzidza, taane dzimota, hatichadhipenda stereki kuvarume. Saka haticharespekta varume vedu sekurespekta kwataivaita kudhara sababa semusoro wemba. Ana baba vagara wedha mukadzi wokutambira mari yakawanda kudarika yababa, unofanira kungozvisa pasi pababa, ungorespekta murume wako despite kuti ndiani anonza mari yakawanda number 1. But inaikona ndida kubvunza ukola ipapa, respect haisi both ways here. Mati? Respect haisi both ways here, and respect is it not end kubvunzawo. No, respect. Because panapa kuti ni mumwe munhu wekuti anenge aburitsi kana dhora, haazviti unogadzikwa musoro, haasi kana mari yechingwa, anenge achingotuka mumba, kwanzi respect saka pananisa unorespekta semunhu anenge akada achikuita zvakadaro. Yaisisiri respect, but respect yandiri kutaura inini yekuti munoziva imimi kuti bankuru Gilbert vari mumba imomo, hapana pamuchangoita madecisions enyu mega mumba because munowana mari yakawanda kudarika yabankuru Gilbert. You get what I'm saying? Ko kana iye Gilbert achita madecisions ake ega mumba poitwa sei? Kana sa madecisions ake ega, saka ndo pandinozobuda ndindokupa mareasons andinozohurira achiva ndozochita. Ndinoenda kwandinotitwoka saqueen. If you don't treat me like a queen, ndinoenda kwandinotitwa saqueen. If you don't treat your Gilbert saking, anoenda kwaanotitwa saking. Saka vakadzi mumasileni kuziva zvinoda varume vedu, nemiwo varume futi
musangozvirwa dundundu kuti ndakakubvisira mari wondita slave wondita unga hamena because mabasa tinobata mudzimba akaoma. Tine vana tinoda kuwacha, toda kuainirai, toda kubikirai, todaita zvakawanda. Manidzi enyu anozowandisa, hamuzofungowo kuti mukadzi wangu. Ende paunouya pachepapapa uyo uchiziva kuti uri kuenda kune mukadzi wako, kana ungori bosi wako ungauperere basi. Kana wauya kumba, you are my husband. Ausisiri boss, you are my husband. Kana ndikakanganisa usanditsiuri pamberi pevana kuti uri kuona zvawaita kaizvi handitombozvida. Zvakazosvika tova kutoudzirirwa ipapo. Kungondidaidza tiende mubedroom kuti memfana zvamaita zvezvandauzvarira kana kuti chichichi. Munoziva respect works both ways. Ngatidzidze kutaurirana mune zvakanaka. Saka ndo zvinozotuma futi vanhu kubuda. Chigiribheti chekwangu ichochichi ndachiona futi chakomenta izvozvi futi munhu yero yaingoerekana angotenga akomenta izvozvo akomenta comment yake yani about 3 minutes yapinda apapo 3 minutes. Munhu yeuya akanga asingakudze kuti ndakuda kuupgrade mota andimukona waizongoona mota yauya ushamise kuti mota yamauya nayo vanhasi ndiya handazotenga koyeri ndatrader in kutoshaye kuti instead of kuti mufare mucelebrate mumboenda for a joy ride mudi unotoita zvakutongone jelasi but unongosina jelasi tinofana kutaurirana tichiconsultana sahusband and wife kuti amai mwana mota yedu iyi mileage yafamba kana kuti yani maproblems kana ungotiwo ndafunga kuupgradewo for a better car depending nekuwana kwako saka tinotaurana kuti ungoerekana wauya nemotikari Alright, mainini vamwe vakutoda kufonawo hanizoda kufonawo magarisa regai iyoyo yekuti zvomumba mutozama kuita sei kuti dziyatsomira tichauya nayo iri topic yakazvimiririra nhasi ngatimbodzokere kureasons why vanhu vari kutoramba vachichita. Thank you very much mainini mauya pano mukatinakidza chaizvo mukatiudzawo kuti nemhaka yeimi maidiwo muchiitawo zvamuri kuitawo murume wenyu wachiita zvaari kuitawo hatawa kuti zviri kufamba sei mukadzidzisawo vana Gilbert ava nana Faye ava vana Keresenzi ava vari mucomment section. Saka thank you very much guys. Iyo yekuti toita sei kuti zvimire mushe aiwa tinozoiuya nayo iyi topic yakazvimiririra. Thank you regai tinzwewo vamwe vari kuda kufona ava obhuba. Alright maita basa. Alright sharp. Right. Nemhaka yei muchihura ini nemhaka yei muchihura imi munoda kuti ndijustify kuti nemhaka yei muchichita newedhi rechirungu regai tinyatsotaura nezvazviri nechishona handika because nechishona rinonyanya kugwadza daka rechirungu anditi nemhaka yei makahura kana kuti muchihura nemhaka yei imi vana Gilbert mese vana Keresenzia reason chayo chii chekuti muzobuda muchienda kunochita handitika kana kuti kunonyoporesa kunze chii chinenge chiitika Prosper Senior imbofona yoka naye vanhurume varipi kubva vapinda mugomba kudaro vanhurume kubva manyura mugomba kuri kutye mapenzi kwamasports kana naSylvia padaro nanagamuchira vakupedzerai masports anditi chiuyawo muvaudzewo vana Sylvia ava kuti aiwa kana Keresenzia isusu mumba wona Gilbert unoisa angry face Gilbert indingotaura zvazviri usandisire angry face haana kana basa angry face aya akangofanana nemalavhu namalegs namadafing emoji haana kana dhiri funge right nemhaka yei muri kuchita vana Gilbert mapedzeko nana Keresenzia anditi vanhurume chimbofonawo tidze kuti nemhaka yei muchichita vakadzini vari kungofona varume vapinda mumwena hamuchadi kuti muye muchitaura panapa uya mutiudze kuti nemhaka yei muri kuchita because ndimi vachampioni acho ndimi vakuru vacho odoona munhu achitotana bhuru wake Gilbert ini apa ndine chimoko paipai kasodai kumakasodai haizilongo zimedhemba asingazivi muri vachampioni ekuchita nditi chitipai reason tine mhaka yei muchichita chitipai tizive reason yacho kuti chii chinoita kuti muinde kunochita handitika chii manyura mugomba ungavawane vangabudikire havangabudikiri pachena vangusana angry face vakavanda budai pachena tendezi arts zviri kufamba sei Webster kanda wasvika zviri kufamba sei edk zabhatiza here uyai katinzwe uyai tiona kuti zviri kufamba sei uyai tinzwe
kuti chii chaita kuti muzosiya malapushushu yenyu mudzimba umu muchinda kunochita. Michael Makaka. Michael, chii chiri kuita kuti munohura kunze uko? Michael Makaka ndikubvunza varumeka. Varume vacho vari before 9 namba ndakapina. Vakadzi vangu rabvira kutaura panapa. Varume muri kutiza mugomba. Vana Gribet wokuti. Zviri kufamba sei? Ndofunga ndina DJ wangu ari panaida pari kunakirwa zvake ndofunga nhasi. Ete guri kunakirwa ka. Vana Gribet muripi? Right. The guy tuone let's open the Gribet ari kufona apa. Kola hello. Aha, maskuna seko Gribet. Hello? Hello, maskuna maskuna seko just Fremont. Kuni sei? Ya baka ipa wena. Namofona unutaro tusenzam. All right. Nyeri pondo deso muzaga. Nyeri chintega. Ikwese. Chiptanga yotiga. Wakazi weda anzazi zedi zezi. Wana uti ukamuda ukamuda numuda steri anamuda parents. Anamuda nge uwa pusa boza wajera chi bangara bongo ngesadare paru furiya nungu pusa. Anamuda zawambada bo iyara hodo ka pusa. But once omraza ji dudori ganda ngano ze aenda zikufunduka zazoti ganda ngapachi ganda ngapakura ayo kuvura is a situation inoitika pakuti tisimeli kuna vamwe vakadzi kuti vatori bo zvokuti varume hold on mina ndopindira hanzvadzi yangu inonzi Munyaradzi Ruko. Once why did you mention people's names? Once wastarani naye Munyaradzi pano hapana mazita panapa tikati Gribet tikure varume vese vanonzi vana Gribet Munyaradzi Rukowa, vakadzi vese vanonzi vana Keresenzia kana Silvia. Zvino ungatozofunga kuti munhu ari kufona apa anonzi Gribet. Aiwa newe Munyaradzi utori Gribet pauri papa utori Gribet, saka hapana munhu adedzwa zita hako anditika usanya kuwara vana hard life nyausope hanzi I can't see the number dziri pasi dzakapinwa idzo tiri kutokudai Gribet mufone ya Gribet uyo akadona iwe Gribet wopindawo endera mberi Gribet. So unoona kuti vanhu vanapa chizonzi kuvhura chiri pese because like I'm saying kuti vakadzi vakadzi kuti they're so humble, they're just kind based on their personal experience. Murume manje asane musikana waye anomuvhiringidza why angaziva kuti mukadzi akutomuda kudhara mukadzi angatoda munhu bobo but mfesi angaita chi basically runs business. Kuhura is wrong in so many ways because zvinoaffecta munhu later in life. Why? Murume anochita mukadzi anomuda akazorambwa nemukadzi iyeye anochema tsisimeni zvekuti unofunga kuti pamwe akafirwa kana namai vake amuriona. Esa mchona kuti varume isusu tinogona kunosvika kunorana vasikana kana 5 ndorana vasikana kana 5 6 kundodzoka mukadzi wangu but the moment mukadzi wangu panorana nemurume 1 mukadzi wangu arana nemurume 1 ndinokukumbuka zvekuti why? Because hapana murume anoda kuita kuhurirwa nemukadzi in the sense yekuti mukadzi anongonzi mukadzi ana basa, mukadzi anofanira kudai so respect a man, submit to your husband which is wrong. Because vakadzi vane unhu kuti vakaona murume anonyazomuda it's because pane chaari kuda. Mukadzi akasa nemurume ane mari anobhiheva but mukadzi akasa nemurume asati ane mari anenge asina vision kuti murume wangu anogona potential yekuti kana mbinga one day but mufesi panozoita mbinga one day mukadzi atanga kudzora handipepi mahanda kusuva zviri sei uya enda kukuda hausi kuda inini kuda zvandanazvo. Why? Varume tine problem yekuti hatitengere vakadzi vedu zvinhu, hatipe vakadzi vedu mari. Ramba wakadzvanya papa kutenga zvinhu nepamari apa, ramba wakadzvanya papa dzokorodza wati kudii? Varume vakawanda. Varume vakawanda. Vane problem yekuti havatengere vakadzi vavo zvinhu. Vane problem yekuti havatengere vakadzi vavo zvinhu. Right. Saka unazonatengere mukadzi wavo kana chinhu achida panze achona vakadzi vakachena vane varume vavo
you are the best person who is going to qualify mukadzi wako kuti anorwa pakati nemunhu ane mari handiti nokuti mukadzi paakasikwa naMwari akada zvinhu handiti zvinhu zvaakada ka makeup mapicha manyowani maunderwear masofa chichi uzama kuti kufidha mukadzi mumba nechikafu that's all that takes away no it takes a lot more than that surprise mukadzi wako ka umbomutengerawo kana garden remaruva hallelujah sako uvhasi asipo osvika mumbongona pane maruva amen uda kumira kuti azi kutengera mukadzi wako kana udatengera mukadzi wako maruva kana akurwara kana akufa udatengera mukadzi wako mabanana nemagrapes kana akufa no kutengerera uone kuti kana kwamutengera anobhiheva sei unomutesta tizimele vakadzi uri vanhu vakanaka vachinokuipisai ka musoro wemba uyauya ndounokuipisai because musoro wemba wakafanana netomtom inokupa location nedestination anoona saka kana inini ndirigidza inini ka ndichitoziva kuti mukadzi wanhingi ari kubatwa karavhu ka achaka achichema ndovanda munyaradza pandiromunyaradza chaari kuda chatotsva comfort saka comfort yake ka inobva kuti iye kana aita asvika kwandiri ka ndiro baby sorry darling kuendawa kupesa weda achikujairika kuti mukadzi ari pebowa the first thing chaanoita anobvisa bhurugwa ega sinotombomubata oga kuti kumutweuko anoripeka mumusoro tange akapfeka blindfold yekuti atomboona kwarwenu right why because that's how it works kozoti wamwakadzi kuti nyangwe wamuda zvakaita seka angoriwo neshavi rekuti anonezekei anoita kunge asiri kuziva zvaari kuita unoona zoti kana ukada kuona kuti why vakadzi vachichita ka there are two reasons vakadzi vakawanda they come from a broken parenting yekuti baba vaimudzvinyirira mumba zvaramva kuti varume imbwa dzevanhu varume imbwa dzevanhu ndosamira vakadzi vachita arume ozimabva imbwa dzevanhu haasi kutuka murume wake apfika mudhara wake kana nzadzi yake because ndo vakambata kaki paanga ine mufesi waaida paipai vaichangoti aiwa uya ndikuona uchirese bidana nayo isiyana naye leta on mukadzi yako ma34 danzi kuyo sesina murume sesina kuroorwa chichi yet paanga ine mufesi wako wayanzodana naye mairamba saka nyaya yekuti anzi kuhura ka pane chihure chipfeve chinhu chapisi chimwe chai chawandoziva kuti ichi chimahwani ichi chokuti nyange mukadzi kwamuroora ka akaita varume vanomuda sei haaroreki haadiki iye andonetseka iye zvokuti anomugona ka kuti Mwari but in the sense yekuti anzi inini andirigidza inini ndosaka nemukadzi ari kunira varume ndoziva kuti varume tinohukura pakati because dzedu dzinongomira kaunge twiza tirangoti pfe asi ndidambobvunzawo naiwe Gilbert paya papa munenge muchifamba kwamunenge muchifamba mumagirlfriends umu sei zvichikuitirai easy kungokurura mabhurugwa enyu pose pose muchingopfekera pose why chii chinoitika kuti mungofila kuti zviri normal amuhwo kunyara here amuhwo kutye uchipondokurura bhurugwa uchinokwira pamusoro pemubhedha wausingazii wakatengwa nani wakabatwa nanhu angani iwe utosvika uchikurura wakapombonoka uchinokwira pamubhedha ipapa hani apa irove anangidza vavhunduke pachinhu tell why mukadzi mumba wakaroora ka ukaona achinja from the first time wakasangana naye akasangana nebhebhi nhasi akachena ka handina kuti attracted kuti anything else zvaari pamusoro akasangana naye ka ndozvada kugara ndichonoitei pane vakadzi nezvokuti ukamuti bhebhi ndokumbira ukati mboina tinomhonya panze anzi asaka uchandida kudaiwa asinganyerera chakuda inyekuti andisikuda zvaave besa zvakungokura miri kunge hamene zvimwe zvingati munomhanya ipanze apa because mozaka miri yedu yelockdown ika tiri kungochira tiri kungofuta matumbo yabora inini zvedumbu rangu rakura ndakutange hamene zvimwe pa ndakutotanga kutomhanya kudada kuti zvaitoibhebhishi paipai handii vakadzi vacho futi handii ndimunotanga kuti ai murume akanaka uyu iye ane mhasuru iye akazoda iye akachena chichichi handidi hatipfeke makeup munongotarisa isusu ndebvu
imi manje tikatanga kuzoudza imamumba paipe ashamari ainoti wakazvara hako but ngati mubude panzi chinomhanya wakudanisa kauchandida iyi ndide ndakadaro ko nandisachaja guys nandisachaja pafoni ndikazava nemukadzi ari sex ari kuratidziko zvandichikuda kuti iwe uite miyedza yacho yakawanda sisimeli kunzo kuzodika I don't want to lie to you as a man in one thing andoda kukudzeka murume ukaita dumbu rinodya mbolisi kana uri murume okay dumbu rinodya mbolisi alright soro wekamba munondara saka boys dzidzai kuti munombomhanya panze apa munotambawo bhora every 5 minutes 10 minutes zviita sisi tidumbu ripere bozi zvinonetsa makamboona kuti vakadzi vari pamurume vanotanza anekadora but aine mari havataurisi makambozviona izvo alright mukadzi ari ane mufesi ane kadora aine mari vakadzi havataurisi but murume ukaita kadora usina mari uri pamahwani because uku ndekwemari chete hakusi kwerudo kwedumbu amaiwe unorira kunge ngoma eziyoni musizimeri mumba imomo because mukadzi angadoza kuti chamwarika hausi kundipo something saka mukadzi munhu wekuti unomusurprise unoza mukadzi unomutengera kana chocolate ye1 pound chaichaiyo kana ye1 rand $1 anofara they like surprises mukadzi anogezwa makumbo kana abva kubasa reti because love is not about lulalula. Let me tell you something guys, love is more than lulalula. Because when you funga kuti iwewe uri bhuru remumusha rekuti unoti ukaona hadzi pese perongopinza zvarinoita you're wrong because mukadzi haisi mhunga. Let's treat our women, our beautiful black women with respect. Amen. Ndoda kudzidzisa vamwe vese boys dzangu kuti boys dzangu kana wana bhebhi richikuda dzikama zvako itodzikama kuti because mukadzi wako usafunga kuti haasi kunyengwa kunzoko mukadzi wapresident anonyengwa mukadzi waprime minister anonyengwa mukadzi wapasta papa venyu veveka mukadzi wakarutonyengwo handiti ndosamjona mamaskanda usisimele kuti hanzi iye mukadzi wapapa azobatwa achirara nemunhu muchechi because papa havasi kuprodusa chi lavo mumba vari kuda congregation kuvhura mukadzi wavo ndizvozvo baba anoda doro kudarika mukadzi wavo andikuona ende ukazoona murume asvika pasi pechekuti anonwa doro to the level yekuti agonotaura nemukadzi wake because mukadzi haterere kune vakadzi nhini sisimeli asi kuti vakadzi vazoita nhini haitendesi vakadzi kuti vazoita nhini hazvisi zvinobva kuvarume here because unombotanga uchaita munhu kwayo uchadai wopesera kuona kuti giribet ikao atori wild zvokuti anopesa tokupandisa tokukora pezvoti unopesera kungotiwo ndikoko antoona nokuti kuna giribet vekuti they don't consider ma-emotions eumwe wake antoona anonga achingori bhoka zvaari kuita achisuta iye andoona haasi kufungira spouse yake kana chipatina yake andoona saka panenge achikuita zvanenge achirwadza hashowi rimosi auya kuseni hashowi rimosi uri kuona mahure hobhobho hashowi rimosi kana tatauri nezvazvo anotange pasina chinhu unonga pakadaro mukadzi achaunza here respect kana achazokufukutita the way anoda kututswa nayo here munhu wasisa mwari panasisangataura ungasinganyemi kuti gilbert anotokubata zvezvokuta kunge hamine zvimwe because the moment mukadzi ati inika ndakubuda nepawindo usafunga anobuda akapfeka bhurukwa anobuda asina bhurukwa and achanodhumanisa zvekuti nemunhu wanga usingafungiri because benzi riya rinogara panze rereka rinogara hello beautiful, hello darling, you look nice chichichika anogona kunotora karigezesa musiwoyo varikachena agori gojomora benzi riya reka ende mwana anozvarwa ipapo anobuda ari more intelligent than baba vake why because mukadzi anenge asvika pakuperera kuti ndoita sei ndosamjona kana even kuti hanzi mukadzi hafaniri kumwa doro kupfuura murume because mukadzi munhu wekuti anofanira kuona leadership yakakosha that's why mjona kana pakunamata zisimeli kuti zvakanzi musha mukadzi kunyange baba vari musoro wevha asi mushachi mukadzi uchatsvuka mukadzi waona muruva kana kudaseka but musi wanozvara mwana kana unogona kuita munhu nhikwi wekuti mwana we ndewangu nandasi wangu because uri kukana kuti musi wakarwa mukadzi achibuda ipapo akanodhumanisa zvekuti nemwe munhu amen anmuriona so inini hangu chandakadzidza ezemene vakadzi they are very good at enticing
vakadzi vanonyenga sesimeli zvokuti vakwae. Alright, paita a very interesting comment panapa. Hanzi ikola dei watiudza kuti why you imi varume muchichita then isi vakadzi toya tozvimiririrawo usatimiririre toda kuzvimirira toga nevakadzi kwaiwe tiudzei kusaidi revarume kuti nemhaka yei imi muchichita kuvakadzi tichaya tizvimirira toga tichikudzaiwo kuti nemhaka yei tichiita. Ndomupindura because inini handitsvage kuzvimiririra kuti tinogona stereka varume tinotadza tinokanganisa vata vachiwadi. One thing yandakadzidza is varume vezimbabwe problem yatinoita isusu ndeyekuti takatora kuti kana ndichinzi ndiri murume mukadzi wangu hafanira kutaura handiti. Saka cheating yevarume ka is very simple. Murume doesn't cheat for love. Murume cheats for pleasure. But mukadzi muzowana kubvisa bhurugwa achinorana nemwe munhu because arikuisa maemotions nemafeelings ake ese ipapo. Hapana mukadzi pasi pezuva ndonofunga kuti angati iye nyanga achitengesa stonyeni ka she's happy. Unoziva kuti kune maprostitutes sisimiri kwandiri kunokuti anoziva kuti one day I'm going to get married but I'm at work. Munonzwa? Kune vasikana vandoziva nini ndekuti vaita misikazi vari vadiki but vakazokura ene zvanemba inonakidza kuti ukamona nemurume wako unoti ndiye munhu uyoyo. Kuita magood girls manje angari magood girls nemagood wives ayaka vari kurira kunge ngoma muzimbabwe. Inini chandogona kutaura hangu as to answer that question. Varume kune varume vanototi inini kugara nemukadzi wana handigona. Number one. Anoita small house, anoita girlfriend kuti mukadzi wake papa. Number one. So Hanzi na Joanna Majura. That's a very valid point though. Yataura tunoi overlook edu but it's a very valid point. Hanzi varume kuda kutonga nedemo. Chibaba ndecha Sauro, rest in peace Sauro. But chibaba chechoranze ndini baba pano ka. Iyo hausi baba vemukadzi, uri baba vana vemukadzi. Ubaba hwako ndiwo mba mako kuti mukadzi wako. Don't try and be the father to your wife. Because azvishande. Sisimile vakadzi mune chipo chekugona kutaura ndiri. Totaurisa singaiti isu here tiri futi kwete dzekuti ama eke bazuka. Sometimes ukaona mukadzi achitaurisa mumba ka ari kutesta kuona kuti uchiri murume kuti wakungofanana nasise basa. A man is supposed to stand his ground. Don't be shaken by mashoko emukadzi because vakadzi vanoda ma-results. Mukadzi wese anoda ma-results. Usambopuwa hanzi kutengera ndege. Musaona ndege chipurere pamba pake ati dainga iri yangu 2 years dainga iri yangu ko baba ndege yamakanipromise kunzi ai wada ndijairira wakambomudzei surprise amunhu kuri kumudza masurprise ekuti nomura wambama kune masurprise ekuti nomuhurira kune masurprise ekuti anoziva kuti nemumwe mwana kusaidi kune masurprise ekuti anzi munorwa nenzara no mupe masurprise ekuti anofara kuti mumba umu muna baba kunyange une dora ka anotoziva kuti aiwa at least murume wanogona kuchengeta mhuri yake. Okay, saka the reason you cheat is imimi vanhu chirume right respect ndo panenge pasina ava ndibabayira mira itoni batokadaro tizomira kufona hello imbomira shandiri pane zvandiri kuita ndokufonera Becky Graham right right saka imimi matinye inyaya yekuti mumba vakadzi tiri kuti totaurisa handiti ndosaka muchinda kuzochita kutaurisa kwenye kuri pake kuti sisimedi. Okay. Alright, saka ndo reason 1 kuvarume 2 kugrid kukara nekusagutsikana handiti ndizvo. Pane inonetsa kuti sei varume vachichira because nini dzadzinoita vanhu vakadzi vamwe havatsiuriki. Mukadzi wana murume wakachiudza kuti baby ndikukumbira kuti chimbonomhanya panze asi kukuwanisa ada kuti uve more beautiful than you are. Usajai. Saka wakuda kuchiita munhu pawakamuwana ari zvari kana akazongouya let's say wakamuwana munhu akafuta uzongoonda kana tine medical woti ndakuda chidhafu saka womudzinga. Aiwa hamusi kuteerera kuti kana ndakakuwana iwoga usina kuita waiting here kuti waona ngegogas padenga ndozvandikuti ngatidzokere padaya tichiri nguva nemuzama kudhara mapictures ana mhomuzvedu nasekuru vedu mukaona somaabhamu kuti wow mwari mukova nemusikana vanga vakadai so ani murikuona but the rest is because vanhu unoona kuti mufesi wangu akuda zidomu mufesi wangu he just let himself go isusu sevamwane ndebvo vamwe
izimwe ngati zisiye dzichingokura kunge uswa chiwa chinotodza kuchekerera vamwe varume varomboda kugeza vamwe varume hatomboziva kuti kugeza kwakakosha unorara pamubhedha nemukadzi wako mukadzi wako abva kubasa ageza iwo ana kugeza anziva udye mbolisi unodya mbolisi iyo usina kugeza ndizvozvo naye hako taura hako right gezai uko right mvura musawanze mvura yogeza rurimi gezaiwo zvinhu zvenyu zvisi mugare makachena shayako mari but waona chibhavha right thank you tendezi ngatimbopa na magribet timbonzwawo haiwa gara unodzidzisazve ngatimbopa vana gribet totomboshuvira kuti iwe umbouya panapa apa manje ndakunetswana nasikeresenzium comment section gribet iziimerid hanzi ndiri bo ndiri single saka kwauyai nagribet koko komunoisa ndamunoisa maapplication form ikweyo handitika right thank you very much gribet rikatinzwa mwana gribet vari kuti chii right tikuda mwe vana gribet vamwe varipo here vana gribet vamwe varipo tambo tinovo vakadzi about 3 tidowo vana gribet at least 2 robin wellington tiri kuda kafonai tinzwe fonai katione kuti zviri kufamba sei tinzwe kuti zviri kufamba sei vana gribet fonai nokuti ndimi vakuru vechitazi kaini ndimi vakuru vechitingi todamboyanziva zviri kufamba sei todamboziva kuti zviri kufamba sei kuti muchite chi chinenge chiitika we want to hear nai gribet we pano shewe baba nemakaeko muchihura toripindurewo zvodaviriwe tiwewo kola hello kola hello ha masikora seko angu gribet hello masikora seko angu gribet tiri right muri sei aiwa matogona kuti mutidzo tine makaiko muchihura varume vazhinji vekuzimbabwe havana kutamba ujaya ndonyaya iripo mukaratarisa vakomana patinenge tichikura patinenge tasvika kuma-early 21 uku kana kuma-25 uku vazhinji vedu tinenge tiri kungoita zvemakeriya kuenda kuchikoro vapedza chikoro sitanga kuda kuunganidzwa kuti madhora kuzotenga kuti motikari imba whatever but the time yaunozoita financially stable paunenge watoa kuma-30 anditi maona nguva yacho yatete tichikura tiri kuma-21 kuma-23 kuma-25 vasikana vedu vatinge tichida isusu anditi vanenge vasingatide zvibhozi hachikwanisi kuendesa chi kumamovie house kuvatengera machikeningi hatina motikari saka wingi vakomana vakuru vativa kuma-30 vane zvinhu zvavo zviri established nakudaro saka nyaya iripo manje ndekuti nekuda kwesociety vanhu vangaoza ticharoora rini saka vanorora vamwe kuma-28 vamwe vanorora vana-25 vamwe vanorora vama-29 handimona munhu ozotanga kuzoita mari atova mumba nemukadzi handimona vaavese nemukadzi apayo ndo paanotanga kuita sei paanotanga kuunganidzwa kuti madhora twake but manje chii by that time munhu uyu haana kubvira anyatsotetena joyi panza izvo zvipaakubuda manje ane bhedzi yaya yatenga pakuchiri mukadzi wake yaya aakubuda kuenda panzapa aakubuda twasikana otuya twakuma-25 akumubuda manje but iye ane 31 years kungane chi ane mukadzi akunyaazonotizva chi tona tikumuda twakatonaka times 4 kudarika chi mukadzi ari kumba uko nyangwe zvakachida mukadzi kumba uko akakumbotestiwo chi vasikana vacho vanekadikidiki kasati kazvara tarika 22 years animona ndopanobva mienzo mizhinji manje papo ipapo kakuona rokumidza kurora munhu vanhu vakanyatsotamba ujaya hwavo unyatsoita mazimari avo vogoenda panza apo voita sakembo muhadhi vachikwira chiro chese chamuka chafamba nyangwe iri spider nyangwe iri nguru anenge achingokwira chechi handiti shaviri rese robuda munhu ozotsvaga wake chaiva noti mudzimai wangu tachiroorana kuchita kwacho kunodineteba bhozi kunuka unenge usisina shumbu nazvo bhozi
vapedza vese vatete vakobvu varungu maindian vakapaza vese nguva yese waitamba ujaya uzorora ako pamwe wane 33 kana wane 35 pamwe wane 38 animona takakona kwangu inini ngavarume vazhinji kuzimbabwe nyaya yekuti tairi kunza kuti tikukurumidza kuroora tisatanyarisa se natsokufara dzakawanda animona inini andanga agofona ndikakudza ndikati ini ndichiri bachura pano pakanada desachiro dzimizwa handishaya kuzomutsvagira vakadzi bhosi mashoeni ndinoateerera ndiwe wakandinetsesa maiwi wakandinetsesa zvisingaiti wakandinetsesa zvisingatoiti maiwe nhasina kubata mira ndotora screenshot ndakanetswa zvisingaiti nevakadzi kuseri I think vana vari kumufonera kola indepi apana vari kumufonera kola kandinetsa nevakadzi pakamboya pana pakati ndiri kudiaspora ndichatsvaga mukadzi maiwe whatsapp yangu ikade zvikanzi kokola uya namba dzakola uya apa ndandisina kutora namba manje namba dzakola uya ati ari kucanada namba dzakola ati ari kucanada namba ina ndakusevha ndichadziwanepi tololo vanhu vatozvidira chi muchinda ndakanetswa mani kuwhatsapp uku ndakanetswa zvisingaiti anenge afonerwa kozi foni yake iri pamute right gaitimbomudonedza right Crescenzia vana Crescenzia chimbofonaiwo tinzwe adzoka alright hello yangaenda kumanga mamute aminoti mazva mamute sei alright kuzimbabwe chimwe chichinoita kuti varume vezimbabwe vachite compared pamwe tengese kuno kucanada mitemo yekuno kucanada kana munhu ukaita mwana handiti nemukadzi wako mukarambana zviyaye maintenance iya yakakura vatambise inini pandosenza panabasa achiri dira accountant every week vanhu vanobhadharwa every week kuno tisimeli they are people vanoka nekuti every week ndenge ichibudisa like $400 masalari yake isati ndaendesa kubhengi kwake iye ndanga ndaendesa $400 kumukadzi wake kubhadhara maintenance andinounzwa ukanyazofunga manje kuti kamwana inenge ndada kuchiita mukadzi pana tikarambana tine vana 2 ava kana for the next 18 years ndenge ichibhadhara vana 2 ava every week unozvidzora wega ipapo kwandanyazofunga saka inenge ndada kusedzera uye pachazoya orora mukadzi wangu ex-wife wangu nevana nendangovabhadhara like $800 every week for nothing and iwo mukadzi wachazonororo futi kana zvinenge zvichimbohwa kuti iwo for the next 18 years urikubvisa mari kumupa ex wako saka varume vazhinji kuno kuzvinovadzora pani manje kuzimbabwe munyango akangonumburisa inokutogura yakadaro mwana anokudzikira kumba kwavo itogura yakadaro maintenance dzacho vanhu vazhinji vamwe mitemo iriko vamwe vanozvifambira vavo zimbabwe but vazhinji vacho kugara aranhumburiswa vakadzokera kudzimba dzavo saka izvozvo zvoita kuti varume vezimbabwe vazokulengalenga havana basa nekutese nekuti pazoita divorce maconsequences acho financial hada kuwanda kuno kudiaspora ukaita divorce first of all kudhivosa kwacho muchada kurisana ma$15,000 umudhivosa chete maloyari info $15,000 kutanga zoti maweekly payments evana vako kusvika vasvika 18 years saka munhu wadanyazofunga usati wachiita papeka but okay ndikangonakirwa 20 minutes nekamwana akaenda nemagaro kane zvese but financially for the next 18 years I will suffer because of these 20 minutes that are like to another. Those knows that varume vachiri pati main reason yangu inini handinofunga inini kuti vanhu vanochiita because vanhu havana kutamba ujaya ndonyaya yezvipo vachirida kuexperimenta akangona mukadzi akafitapo ane magara akamira mazama akamira kuti akuda kutonzwa kuti arisei but kana zvinhu zvese izvozvo wakambozviita fukuru ma20s ako pamwe ma30s ukaexperimenta kwese kuko mutosati kunati hazvakufanana nothing is different ndakabva nepo vatete vatsvuku zvirema vasina makumbo vese ndakavaita ndafinwa nazvo ndakuchida kuchiroda at least munhu akasvika pastage iyo machances ekuti achichiita ave mumba anenge ava mashoma kana kuti hapasitorina saka ndo2 cents dzangu dzanga ndatongokupa idzidzi
Well done. All right, Kola, thank you very much. Nasi number ndatora kana vakadetsa ndovapa. Anditi. Mozvidire henyu marwei wokugokwe uko. All right, thank you, Andazi, thank you. Right. Then paita a question and ndibvunza but panga pasana nopindira itaura no mapistole. Andika. Hanzi, but the question is about humanity. Andika wakasetla ukarora ayendana newe at that time. But mubvunza is when you start cheating, unofunga here about your wife. Ndamba ubvunza mubvunzo but nayatso share question yakati mindura yakati tricky. How do you look at your wife and not feel bad? Thank you. No man, ndizvo ndachibvunzawo. Animona. Some men vanotonyara nevakadzi vavo vakaita mari. Munombofunga here kuti vakadzi ivava vanhu vatori nema feelings. Thank you. Ndabvunza the same question ndikati varume munonzwa sei pamunosvika ku girlfriend. Handika kana uchinga ve girlfriend yako kana tinga ve chia mene tinodedzera kuti kudi. Uchisvika uchidati wasiya mukadzi kumba. Anditika kuda masikati kuda makuseni. Andi kuri kupisa zuva uchidokurura bhurugwa. Baba murume waningi wamainingi uchidoturika bhurugwa rako uchitoripeta peta uchitorisa pasaidi apo uchikuti gadha pabhedha wasingazoti ndewani wakatengwa nani uchibva apo uchinda kumba panosara pachivatani uchitorelaxa uripo kudai unowasei hana yako hairovi ndambobvunza kuti hana yako hairovi here haufungi here mukadzi kumba but zvandiri kuita izvi what am I doing ko mukadzi ari kumba chitandiri kuita ichi but I guess kavarume they are just selfish. Sorry yenyu vana bhuta wangu but we have to call a spade sometimes. I guess you are just okay. Uda contribute here, DJ. Uda contribute here. Hello, Urukunizwa. I can hear you clear. Yes, I was asking to Uda contribute here. Chiri pa live isu. Yeah, manji, but all along you are alive. Yes. And I want to say thank you so much for being there. Oh, we were. Oh, tati tori ku radio. Atina kuziya istafunga kuti zvaramba isi. Mambo pa radio mama. Ndege yes yo. Serious? Ndofunga kuri kupfuta ku radio station kwenyu zvakanga tichitaura bana apa tisingazivi kuti tiri ku radio tichiri live. Munoda here kuti muwe ne show pa radio station. Kuti we ne show pa radio station penyu? Pa live. Yeah, pa live. It's not. He's not pa live. Iko ndo tiri pa live. Amudi here kuita maybe. Ayo. Hello, ndiri kunzwai? Hello. Ndiri kunzwai? All right, thank you so much. I'm gonna call you after the show, after the live, eh? All right, no, it's fine. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Sure. Vanakirwa nesive ku radio station ava kuda kutoti viyai mutesho muda kuti pasinote tibhadhara imari tuyeko tipei cash to yako anditi ai guys vakatanga live apa yanzi yanga ichito stream ichito broadcaster ku live kusho kuningikiri kwavo saka mukazoida kunotsvaga link chapai link yavo radio station muchatotizwa ukoko tachitaura zvavanotaura zvose zvichibuda ikoko nhasi right saka ini mubvunzo ndati varume hanzi varume vanohura sembwa not to say kuti we are attacking our brothers antika kana kuti our men no but it's something chatoda kunzwisawo sevakadzi antika ende kwozoitawo vakadzi zvakare vari kuchitawo varume vavo anditika paunenge uchikurura bhurugwa rako Sylvia anditi repingi riya kana kuti reyellow kana kuti rewhite anditika uchina kuti gada pamubhedha waGilbert uchiziva kuti baba vari kukumba pamwe vari kubasa kushandira anditi hana yako haivi kurova here hautyi here kwauri zvinenge zviri nomoyo inida kunzwa ini munhu akangoya kangu ndipindura ipapo ka ndobva ndagutsikana handiti toziva kuti aiwa pamwe kudai shavi renge rakamuputira kana kuti zvitori nomaoko vanavo anomaona because pane kakuta kamwe
kakuzvitongesa kana kuita munhu so kakuzvitongesa neka guilty conscience kana tongeta kuti but zvandiri kuita things like that anditi maona. Okay, zvikanzi naRobin Wellington, our culture has glorified infidelity in men. I blame our elders. Very correct, very true, very true. Because murume akufunga kuti iye akapiwa mapowers ekuti he can go out and cheat hani maona no matter any reason achidzoka mukadzi hanzi iwo unokuti uri mukadzi saka aundibvunzi auna chaunotaura handika inini nokuti varume kudhara kwainzi murume anogona kutaka vakadzi kana 4-5 handika iwo mukadzi akwasita varume kana 2 kana 3 saka that mentality yakakura nevanhu vechirume zvaitwa nanasekuru nehanda vakangonza kuti takurira makuma 20s right now vari kukorera famba nementality iyoyo yekuti vanasekuru vangongona vakadzi 3 ndaita vakadzi 3 ndaizodaiso saka ndifangoita zvandida chitsvaga vakadzi chidzoka uri kumbofunga here mafeelings emukadzi wakamumba kuti anonzwa sei uchinda kumuura uri kumbomafunga here urumbo mafunga here mafeelings acho newe yekuti mukadzi izvo zvandiri kuita zvakasekuru vangu akasafa kare vave vadzangara dzimu handiti vari kuda kutevedzera iwewe famba kana nembe neshashiko kuti dzoti watedzera nasekuru vako upinde mutauni une nembe neshashiko usina kana penti toziva kuti uyu watora rutu yanasekuru vake uyu usangoda kusefa zvimwe uchisiya zvimwe handiti that mentality I think it has to fall. Consider mafeelings omwe wako, consider mafeelings emukadzi wako handika kana kuti emurume wako pano wafunga kuti kunohura kuti but anonzwa sei ndio murodza kusvika papi guys munoziva kuti hakuna imba isinganingikiri exactly Robin thank you I'm happy because kutaurwa nevanhu vechirume panapa hanzi naRobin our culture also says mukadzi anorambirwa chihure but vice versa is not true but come on zviri fair iwe ungobuda kwachinda kunohura hako uchitamatira zvechina mai mhini yangu kuti varumba nokuti ini ndikahura ukandibata unotichinda nokuti kwai culture yakadaro come on is it fair guys pasitamboti kudii kana tichida kutaura nachokwadi zviri fair here right kola hello hello Mrs. Melimu right tiri right pachirongwa muri sei mushe tiri right inino ndangoitsa kuti usenza angu panyaya tiri kudiscussa yekuchita ini nangu ndakazvimirira semukadzi handingati ndichiri newly married sandazvi-experience angu but ndoda kutaura pa-experience yanaGilbert nekuti ndinanaGilbert hanzvadzini ndizvozvo handei anaGilbert problem yandiri kupika yavanayo handiti they will never get satisfied nevakadzi vavo you understand no matter how good mukadzi akava nyangwe akageza zvinengei nyangwe akakwerwa nekumashure sisimeli they won't get satisfied that's for sure true saka problem iripo ndeyekutika vakakudzwa muri vana baba you understand and a man is entitled kwani so many women in life than vakadzi so inini ndinongoti kuna naGilbert guys mukore uno watakurarama takapfuura kuchinyakare kudhara amen yedu yakapfuura kudhara so life yatakurarama kune zvirwere kune madisease akawanda so cheating it will never take you anywhere because pandiri pana pasisimelika I'm telling you ndanzwa nekurova magirlfriend anaGilbert hanzvadzi dzangu varora vachiuya vachicomplaina tete hanzvadzi yenyu pakati ndingomhanya apo ndoenda ndonobata kuzvambura hazvibatsire uchawapesera wakarohwa uri iwe uchawapesera one day warohwa uri iwe uchapesera warohwa uri iwe one day uchingoti ndikugwira vana ndingitiri shuwa sisimela ndikunyepa ini nadavaro vandovamiriri because I know unhu wehanzvadzi dzangu munhu anobuda Friday sisimela achitari kuenda kubasa nditi Saturday adzoke Sunday ndopaanonodzoka Sunday manheru anongoya munhu opinda mushawa mukadzi akada kuti abvunzo kuti waenda kupi akutorova mukadzi saka munonoti vakadzi tagara takangodzvinyirwa panyaya yecheating izvozvo manje zvichapusha mukadzi kuti achibuda mumba garden boy uye anoswera ari panze pepene mukadzi kana ane hali achienda kunani garden boy achaenda kuna garden
boy ikoko saka inongoti kuna naGilbert hanzvadzi dzedu please kwete Gilbert murume varume vedu mutaura pahanzvadzi dzedu please ndokumbiro hangu kuti chihure kuchita hakuna chakunokupai muupenyu hakuna nekuti once mukadzi akazongobuda kunze hauchazomugona hazvisi zvese zvokuti vakadzi vanotadza asi kazhinji vamwe vakadzi vanozama nepavanogona but these guys they will never get satisfied ndozvandoda kungocontributa hangu simeli kuti ana Gilbert please demanzwiro varora vatsitsi vedu vana vevamwe vanhu shosho thank you very much my sister do you feel hanzi vana Gilbert